Na president wechi shona. Anonzi Robert Mugabe. Ari commander in chief. We Zimbabwe Defense Forces. Izinyaya zirikuitwa nevamwe vanhu zekuda kubisa blame vachisa kune umwe munhu. Iyo ndo political gimmick. My political games. Munhu who should be answerable as at the alpha the Robert Mugabe. Ndiye commander in chief. Even my commanders akafamba ne Gukurahundi vaifamba under instructions of the commander in chief. Anozi, why the president achinzi the commander in chief? Because ndiye anofanira kugadzira kana kuauthorize my operation. Saka kuti titambe ma political games toti tikaona munhu apinda muleadership muzanupf onzi ndiye ndiye munhu. If anyone wants to deal nemunhu akaita Gukurahundi, munhu wacho ndi Robert Mugabe. But inini I want to make it clear kuti when Robert Mugabe did it, he did not even do it on behalf of the Shona people or the Zezurus. Mugabe wazenzela yena ngokwake. Because takazoona kuti akanga achita zvakanga achita paakanga akutora mukadzi wake kuti atonge nyika. De akanga achizviitira pavanhu, achizviitira vanhu vechishona angadai asina kudzinga emazoni murangagwa. But because munhu akanga achigadzira nzira yemhuri yake, isu vamwe hatina kuzviona kana kuzviziva. But ndo nyaya yaanga achironga mudhara. Zvino Mwari akanaka, mudhara haana kufa ariko kwazvo, mari kutaura sitereke. Asi mukataura nai nyaya yeGukurahundi anonyepera kugwara kuita seakuda kufa kuti vanhu vamugureti. Saka tose Zimbabweans, ngati simukei titi Robert. Noma kutiwa ito ziafanana, iwo achembera, you can die in time. Tiudze nyaya kweGukurahundi ugadzi. Because tikaramba tichiita skating around the problem, anozofa tikazoshayiwa wekutaura naye. Ngaitaurwe nyaya iyi. Because and it should not raise my emotions between maybe the Ndebeles and the Shonas or whatever, because Mugabe did not consult vanhu vechishona kana vechizezuru kana kuti ndiri kuda kunoita masaka kumatebele. Haana waakaudza, akazviitira rega. Tose tonomubvunza kuti why did you do it? Pane vanhu vanonyepera kuti vari kunzwa, they sympathize, but ivo vachiitira political mileage. Vanotora makuva ari mumisha yevamwe vanhu voda kugadzira politics dzavo vakagara pamakuva iwavo. We will not allow that.